Now order. Sorry, Madare. Muridina Barabage Pasazene Pajiscan and Yaw Mudare. You should have a good man over Jisgana Tika Manaupa Saziani Mutikari. Sada Ragaskapakuti Vazanaka Machikumbiro Chakuchiti Takubira out is going to Mufunga Day Chishash Chatagata Kumbakwenyu. Sada Ragata Rumuru Famba Kanobata Mufi akati iwo wanga usina mhosva asi mhepo yekumba kwenyu ndiyo yakatuma kuti uite tsaona iyoyi. Samufu akazoti inini zvendingada imombe 2 hadzi nemukono nepongo nejongwe nehari 3 dzedoro. Musati mwapedza murume wacho wanga aripo. Tatake tiripo tese. Umboripi murume? Ini andifarira nyaya dzinodziindoizwa murume wacho pasina. Uya ugara una ana sekuru ako. Plus murume uyo mambo ka tinogara naye kumba. Uya ugara hapo iwe. Asi unoti ndokugurira ngetsoka. Uya. Aya kwasaziyano tende kunotorwa kumengo. Amire zviklarify zvibude pachena. Kuchiri nekuti Zvinhu zviri pajekerere zvakanaka. Ya zvinhu zviri pajekerere zvakadii? ngozi kaere pamusoro iyi. Zvinhu zvese zvinhu zvetoda kuita apa kaere. Wanga ari mukunda asaziya anditi akaroorwa pawaini kana kuti kwachereni kana kuti kwaani futi zita rimweni mune zita rimweni renyu futi rimweni ndinozicheni meno ino nayo. Akaroorwa kudaro wakabvisirwa mari neanhu ekwachereni anditi kutaura kuti wato mudziyo wokwani hino wapo wakafa apa. Ngatisanyanye maningi kuti hanzi tindoiti ana sekuru endai pamberi mudziyo wake wakarasikirwa unofanira kunge aripo echitozwawo kuti zviri kudini. Akamuka mangwana echiti hanzi inini handizviziva zvemutaurazvo munoti chini anasazi hapana zvekudayira ka. Saka ngatichiite kuti hanzi mupambo pane zvinhu zvese zvetichaita kaere muiseipo. Une bundu rake riri pamwoyo ururwadziwa une mhuri yakatosara futi nayo ichatoramba tingotaura basi. Kune zvimwe zvinhu zvinorwadza. Ngatisaite kuti hanzi munhu akafa kwakuti ya business utorwadziwa. Ngatiise muvanhu ka vatibatsire padambudziko iroro rekuti munhu waigara nemukadzi wake ekwasaziya anga asikachagari nemukadzi wavo nemwana wavo. Mwana wavo wakanga amubatsiri kwachereni abvisirwa mari. Munhu uyu akanga akubatsira kwachereni zvakanyanya kupfuura kwasaziya. Saka kwasaziya ndo kumusha kwedzinza rake. Asi dambudziko ratiurira tese. Murori nemubereki wakabereka wakaroorwa. Handiti ka ngatibatsirane tese tisangane panguva imwe chete. Imimi vanhu mese vadare chetinogura sedare ndo chichawa chinhu nekuti hapana anoziya kunze kwaMwari. Mwari anochipindira muvanhu. Tinokumbirawo kuti tipuhwe pfungwa kubva muvanhu kuti nyaya yakadai toifambisa sei nekuti kuda kugone kuifambisa so that mangwani hatizodzokorori tichiuya tichiite chinhu chatakamboita. Amen. Right, pamusoro ndoda kuwedzere pane zvataura mupurisa handisi kumainasa. Nganditi chekutanga hangu uyo asati apedza feedback yake taura. Alright, pamusoro. Tisati tapinda mukufamba. Pakazoitirwana sori. Rumashurana akandosangana ngenyaya yedambudziko akuna akazogara pasi kuti totangira papi. Samukuda kuchiunganidzana. Pakazotanga kubuda sori. Yakabva kuna ebajizikani $100. Ko chakaita amuna kupesa ba zvakazi hanzi unondipa mombe nganai. Azi munondipa mombe 2 nekubudikidza kwei.
pekundishashira kwawakaita. Saka Chinyi chakaitika kuti azodaro? azi imhepo ikumba kwachizikani. Yakati izvozvo zvese zviitike. Samufa akazoti iyena ndiri kuzvizwisisa kuti iye mhepo. Handida nokutema stereni. Iwe unotsvagira mombe 2, hono nehadzi, pongo nejongwe nehari 3 dzedoro. Ndozvakazvi. Zvazvibikirwa kuri zviro. Mufa akazoti munozondibatazve kana zvinhu zvadi zvaungana. Saka sori yakazobva kuna ekwachizikani ikaenda kuna ekwachereni ikasvika kuna nasekuru. Sori yawe $100. Saka vana sekuru vakazoti isusu masodzi edu tinoda $2,000. Kuti aizotozvipira kudare, dare risere chidini richizwa. Oda mukatoda muruzvinzwa Ana mbuya kunyunyuta kwenyu hakusi kuti kutaura mazvizwa, chengetai mazwi enyu. Apa paita mufira iwe chinyunyuta wauriwa wauraiwa. muruseka. Ngatibudise mapoints chete anoshanda kugadzira family. Yero mwana totange ku Edmund. Tapedza pana Edmund toya pana otanga iri chizikano. Ndikuona kuti nyaya pa mambo pamanyazotaura ndepekuti uyu murume wafoda atori pamberi chipira na sekuru izvo zviri kufamba zvakadini zvakati. Handi munozviona. And mufi wai wepasaziya vakunyanya kuchaja uchipfura mufi wacho uite sori ndio wakatofa. Okay. Edmund. Anopa tikuyoti vekwasazia vakabatanidze pfungwa nyaya mbiri panzvimbo 1. Aifane kungomira nekuti tirode kuripirwe kana masodzi ekutsikwa kwakaite munhu asina kude kumutse munhu wakafa. Munhu wakafa waizongozvimukirawo ngekuteera kwenguva. Saka kubatanidza kwaaita ato anonga azvitsikirira iwo kuti achaende kochaja zvinodarike mufi pakutonetsa. Inini ndaiona sekuti nyaya yakadaiwo takambodzimirirawo nyaya dzakafanana neidzi. Mwakagashire chema hapana kushata. Ndaiona sekuti imwepo muchaunganidza mombe, mbudzi nei zvese zvataurwa izvi. Obate mufi, ochizochaje masodzi ari pamwe chete. Pamwe waizokone kuti pamisodzika ngekuti wakafa manje nemari dzemuno unonga aitodziziya mukadzi uno. Waikone kuzototaura kuti kana ndikude 500 kana ndikude 600 kuti kumbamba ngekuti 2000 apenyu achapona. Apa Pamusoro iwe dare. Ndingati panyaya iri kutaurwa iyi. Manzwa feedback yabva kune mupurisa wamambo waMutape. Maifa vauchimbobvunzawo kuna ikwasaziya acho. Mafambiro akaizwa acho otsanangura then mochiisa kuvanhu. Ndokuti zvioneke yacho protocol yacho kuti zvakamira sei. Nekusvika pakuzoenda iye nekuti pakanga pane kakawadzana pakuenda iyo kwacho. Ekwarara sekuru edu ekwarara saziya chiti isusu hatisati takukwanisa kuti tifambe pari zvinezvi nekuti tichiri kudini? Tichiri kuchema. Ndingadongoperera papo mochipa ndizvozvo mupurisa wapa zvechokwadi zvaakarisivha kubva kumhuri yaaifamba nayo. Asi tinoda kuziva kuti ekwachizikani ataurirwa chaizvo here nauyu kana kuti watinyepera. Ekwasaziya ataurirwa chaizvo here kana kuti atinyepera uyu mupurisa wedu, so that tibve tatora chimwe tofamba naichocho. Ori mashoko mari matatu. Mbomira uyeti. Oni pamusoro ini ndinoda ndonga ndichindowedzerera sekuti pezvaitika ndakanga ndidini. Mukatotasa ikwasaziya kaita mchamambama amweni enyu akwaswa. Unzwapo mutirwe nyaya yenyu apa. Mwakutotaura nasharuka amwe tinovapyeruka. Right, ndinoda kuwedzere pane zvataura mupurisa zvinoite kuti tinge tichibatire pamwepo vekwachereni, vekwasaziya nevekwachizikani. Right, ngatiti kumashure petakambofamba bichana pane zvanga zvaitika iri nyaya yacho iyoyi. Ngatiti kwakatanga kubatwa futi kuzi kwachizikani musha wavo uzi kudini hauzi kunaka. Handitika
chero kwetakaenda futi zvakababuda futi sekudaro kuti musha wakwachizikana hausi kudini hausi kunaka. Right, chechi2 isusu tanga tazwi tisapinde tese tisanye kuende mberi kwechinyi kwemufi. Saka isusu takaita sekunge tezi taiti vepasaziya ngatifambe tozwa zvidirection yetinotaurwa ngechinyi ngemufi. Chiri chinangwa chekude kuti mufi atipe flow yekuti aya aone kusvika pakuchaje chinyi masodzi awo nekudini. Shuwa nyamufa wacho asati atobatwa pakatomboita kamwe kanharo bichana even nachiremba ita kuti munhu uyo asati akwanisa kuti ungadini ungabatika ngekuti nyaradzo yakaisa dini yaizwa. Saka zvimwe zvezvinhu zvinogona kuti zvotifambira zvakanaka mumweni mwacho zvoita sekuti hazvisati zvafambe zvakanaka, asi which means every stage inofanira kuzwi chemunonga maita mwakude kuende pane chimweni chikamu moita sekuti munobata chinyi nyamufa. Saka kutaura kuti apa panozwi aya akashande masodzi anonga awirwa nacho ngedare, masodzi aya azvizwi he nyamufa asina kudini asina kunga abatwa tichiende chikamu ngechinyi ngechikamu uye chingaisirwawo chinyi nyaradzo. Vechechi vakati nofunga isusu nyaradzo yedu tinoita after 3 months zvichiende chinyi zvichiende mberi. Ndo petakawirirana kuti nyaradzo ichinge yaizwa aya yechigadzirirwa aya yechishandawo chinyi mare dzemasodzi nekudaidai. Saka noona sekuti vepasaziya nomubambo wavo vachindori pamwepo sokutaura kuri kuita wanani kuri kuita mambo, ngekuti paizwi sori vepasaziya vakatoti amutipi isusu mumaoko mwedu, inotohamba ngekumupambo. After Papa Mr. Louis. Inotofamba ngekumupambo kusvika yazosvike kuri kwetiri. Alright, inini pedaide kumbozwa ngapo kuti pane pataurwa musati mataura henyu. Uyu anga ari kutaura uyu Bewari Dzochoma wanga aina uyu pakuitwa nyaya kwawo mapurisa 2 akanga aine mhuri idzi. Saka zvaari kutaura zviri kuwa zvindori munyaya iyi nekuti akanga aripo paground naiye naColin uyu akamira neapa. Saka zvimwe zvese zvetichawedzerera ngazvindowa zvindori pekuti panga paine mapurisa 2. Izvo ndezveverification mukaona nyaya yapohwa mapurisa 2 kuti vabuditse chimwe. Alright, pedaide kumbozwa ngepekuti pane pataurwe nyaya yemari yekuti 2000 handisi kuziva kuti mufunde wakataura here masodziwo kuti tode 2000 ndope ndoda kundombozwisisawo ipo papo ngekuti mukarumbe kude mari maningi ka musati mwanasa kuzwa kuti nyakufa wacho uri kumboti chii zvinonetsa. Ngatidai chekutanga masodzi akatange kuchajwa tisati taendeyo handitika tochoti izvozvo zvese ngatidini ngatiende pane emweya anotibatsira. Tasvike kune emweya wemweya wacho abatwa wakatsanangura kuti hama dzangu zichajai chinyi masodzi. I'm sorry. Ngatipo wamweni Mr. Chingwe apa taamba anu 5 ni umwe munangu kusinzai. Ndaida kuti dai vamboita zvakataura mufi kuti ng'ombe nechimwe chii vombosiyana ma 2000 awo. Ndo pane nyaya. Inini manzwire ndakaita inini hazvina kushata. Ndofunga chaunze nyaya ineyi inyaya inorema ndiri pamuromo pevanhu. Ndosaka ndofunga avamboti timboite kafeedback. Nyaya ineyi ingasataniswa pakupera vaifanira kuti zvaakanonzwe iyo voenda wopepetesa kuti shuwa mudzimu wakabatwa ndiwe here. Then ndikoti kana takuziva kuti just kuti dare rinoda kuati just masodzi rakuati just takuziva kuti munhu wakabuda chaichi ndiye. Saka avangotya kuti tinganyarara here. Timbomira muchapuwa nguwa. Season wausoti wambotaurawo after Isusu takutaura pachianhu chedu chaicho pachianhu chaipo chaipo ka mufi abatwi nyara dzoita dini zvikunyepa here iwe maakumhanya kobate mufi wakafa zuro kandi tiri kunyepa kuti mufi abatwi nyara dzoa iwe maakurumemberi kwachianhu bvunzo kutaura kuti kana pane chinhu chemwaitoita apa kana kuti mwaitomboenda kotomboona henyu mwega muchida kuzwa ndimwe mwaitozwa imwimwi, but dare redu isusu rinotaura kuti anditi makazi hanzi mombe nganayo doro rinotanga rabikwa doro remufi, then uchizotangira ipapapo ichitaura kuti zvakadai
paundoamba from Norway una rudo kuchajire mari yeru nyaradzo asati apiswa nenyaradzo yake anhu akutoenda kun'anga amweni akutotaura kuti pema 2000 yemare dzekurya amweni order ngatiziye agenda munobazwa aya apa muvhiki yapera echiti anoda kusoti mufi chinyi chaari kuda handiti kubva zvazikwa kuti baina zvinozotera zvakataurwa zvombodini zvombopera anotsvaka chiro 21 time pakazozwi panotange masodzi aya mai ndiwo achitaurwa masodzi zvinge anhu asara achero 20 million chavanoda mai kuchigadzurudzwa awa kuti 20 million masodzi acho azonyanya kupfuura wakafa handiti here ini chendiri kukumbira mhekwasaziya hambai nedare ngekuti chendava kuti kapana mange chekuti nhasi uno imwe apenyu muchati tode misodzi mangwani mobike doro rierani uyo izotizve ndode misodzi mwakutoita sekuti ratobhengisva ngatihambe pamwe chete kana futi he kana acho oda kana kuti ari kwenda koripa acho anokwanisa anozoti ozonetseka here ramangwana anetseka ramangwana oda kwenda koti kirikichiko chaga chiro chiya chakwenda kobatani. Of course pazanzi pachizikani kune nyaya yagara iriyo yechibhotoro murichiza chibhotoro chacho chine mafuta chine ropa chine madota kwaitakanamatирwa achina munhu akafa munhu iyeye haana koripwa achina koripiwa akanamatirana tiri kuwirana here pachizikani akanamatirana hamuna kunoripa asi ropa iri rinoda koripwa handiti ende zvinonakidza kairi baba kaire aisiri nyaya yemakaita imimi inyaya yakaitwa ndiana baba enyu aidawo kutonamatira kuti azi bishopu nhingiwoye kwakwenda kotora anzi vachini madota echirema ing'anga ino yaiyorombesa anhu kwakowapa madota echirema neropa muchibhotoro kudai ndo chakapera kupedza neanhu pakataurwa futi muri paziya here ndosikaendairamba ndichiti hanzi muri paziya here ndichiti ndakawaidza suka ndichiti musanyanye maningi kukweya mupano ngauye padhuze namambo wake mambo wakada kumubetsera makaona rudo ndakaita rere ndandiri kuona chimweni chaanchiri kuuya chaanchiri kumasure chemadzibaba madzibaba ndiwo akaita zvinhu zvavo kumasure aita zvinhu zvavo kumasure oriyo ngatozi hanzi unokwanisa kana kufirepo kana iwewe unokwanisa kuita accident ufe kana kuti uchazouraya mumwe munhu chiprofita chakabuda chiri kumasure I think 4 years or 5 years or 3 years ago kumasure asi chaenda kobuda chiricho musatizise vana vechida kuti aende muJorodhani ndazwa mama achina kuripiwa ichi ndokwenda kotaura kuti hanzi ese anhu ekwa chizikani muri kutodiwa futi kuti hanzi mugare pasi mese muri straight kwatiba zvekuti hanzi muti hanzi nhingo yana hauyi pautogara pamuri straight mwakakwana then pauchitangira futi ipapapo kwenda koripira zviya because mukomandi yanga akatora zviro zvavo zvaanga akatorawo ega iyoyo handiti ngatiite because apa onai mwana uyu watouraya munhu handiti muri zvona zviri kuitikepo imhepo yekuti hanzi tofanira kuikata chisati tasvika pouri iwewe asharuka amweni anonga ichiti nzvenzvega asi anake musadaro ngatite kuti tibeserane apureidare ndingade kutaura pafuti ndingade kuti izvoni isu musuwe wataende kudare kung'anga ikoko tanga tisu tatozivi kuti tarisende kuti toende kung'anga isusu sezvo musi uya last week pano nyaya yedu akataurwa kunze kwakusviba hatina kuzoziva kuti takazotozvange Saturday kubva watadza kuti utoye ipapo takazongona mapurisa akuzouya marimwe zuva titi takutopfuurira tiri pano isi takamirira chifu nguri vavana papa tazviti toende kung'anga nemwe kuti mwete kunovherifya nyaya isu tobva tati no patsika dzedu isisu zvinzari kwedu hazvigoni kuti tiende kuda kung'anga sezvo totanga taite nyaradzo yemufu wedu hama yedu tozoite tsvisa
yekumupinze mumba ozobude mumba make achizoenda kwenda dzake. Asi nokuda kwekuti tanga tisina simba ngekuti vakamira chief ngori vanga varipo vakati izvo ndatuma ndichief ngori makuti titoende kun'anga tiende kwazoti mufi unode chiko. Isu toungana sedare nana baba edu toti tonga tazvidza ino mumambo asi tsika dzekwedu handidzo akadipi dzetinoziya isusu. Saka tingomwe dare tangoteedza zviri kuenda izvi kuenda kun'anga ikoko asi taa ikoko zvakabuda ikoko ndezveikoko zvakabuda ikoko tiozvigwa tese. Asi ndiri kuti inini uri mumuti aapangushawa wakafa aata uchataura ega. Izvi tiunoendere mberi kwemufi asi takaende kun'anga nakuda kwekuti tange tazwi ndichief ngorima hanzi endai kun'anga nhasi ndiworodai isakamira baba yedu aya akasha kuno kufana kuno ali apo baba yedu ana ega ofoterwa bek kuwe kuzwa kunoku ndiwo masoko alipo iwayo etakazwi tione kun'anga ipapo saisi tatina simba tuta kunoku baba yedu kwachongorera panapa uyahe kuno hanzi kun'anga tuti mutape mabongo ima ndio maitirawo zvawo ngatingoteedza chedu pumbuzira asi ndikutotyore mutemo wedzinza rekwedu. Usanyeye kuramba uiti mambongorima uri kulashana nini. Inini weda kutotarisawo ine zvimwe zvinoda kunomubvunza wako kuti andimwazva nditi hanzi anhu ese ekwa Chizikani munofanira kunga muri apa mwese mwakaungana muri papapo then motanga kwenda kofambira nyaya iyayi yekutanga iyayi musati mwauraya futi yeumweni munhu bozi muchaita ngozi dzakawanda. Handiti apa mwakatsika mbuya yakatsikwa zvazoendai mworipa apa. Just imagine ka mwanasa kuchona chakaita kunga chibvuri kudai chiro chacho rangatori bvuri because just imagine yotsika anyaonini anya chereni yatsika anya chereni yakwenda kuti padera pemotikari ya Peter unozipita chikumura mutori naanhu anga arini. Muri kuona here kuti inamba yeanhu haikwanisa kana kunyarara passport. Asi nekuda kwaMwari makazviona zvakandoitika pakatotenda hedu pakatoitika izvona zvakatoitika zvacho. Taakuchitanga uchiti hanzi ona ingozi ikare ichatiurayira anhu akawanda. Kana isusu wacho mukufamba hatiziba painozouya. Hatisiri tese takachena kana hatisiri tese tiri anhu chaimo. Tinokwanisa kana kuti hanzi petiri kutofamba kana kutosimuka ukaba buwe gwedere choda kuzotsvagiwa zvozi hanzi ndiyo mhepo iya. Saka chibhotoro chiya chitora ati tesara ichi ndochoda kutanga chaenda kozi hanzi moungana pasi anhu ese kwachizikani mwaungana pasi choripirwa chiro ichi because ndechida kutarisa mweya wechibozi muchibhotoro mwamune dota neropa rechirema. Chirema ichi chaiti hanzi inini hapana chendinoda maningi kwemuri ndiripirei. Mwakatotaurwa futi yezviro zvacho echiti hanzi ndibaba angu akatondiuraya echindipawo kune vamwe anhu ese iwawawo ndiri kundoteerera ndichiti anhu iwawawo adini apetudze zvinhu zvangu. Ndo zvinondorwadza basi kundoamba nokundoenda basi ende pakazi chini ndiwo kaita futi kesi yacho pakazi paduwa mbudzi nechini paizi mbudzi zviro zvishoma ng'ombe mbiri nechi pongo nechongwe ndokaendero ndotaura kwazizikani zvakabuda zviro munhu akaita kesi yacho nevidhei mamo yazouya apa manje iyo ekwachizikani nakoren munoiziya inodiwa ng'ombe mbiri nekuigadzirisa usazofa wakaigarira uchazotsva. Izvezvizvi pane chini pane nyaya yekwasaziya ndo yawakaenda kunoita iwewe kuti kuri kudiwei nevanhu vekwachizikani vari kubvuma mhosva yavo kuti shuwa takasangana netsaona nemunhu wekwani wekwasaziya zvikataurwa zvakataurwa pazonetsa pamasodzi ndonokuya kubvunzawo asi munhu wacho echibuda mwakanasa kugutsikana naye anhu ekwasaziya kuti ndihere kana musina tomboti mumbopetuka ini kana zvisingaitika kana zvisingaiti nombotanga ndati nyaya yechibhotoro iya yokubatanidza pamwepo ndova ndichimupa mwedzi wokuti nyaya yechibhotoro yoenda yekugadziriswa kunozibani pachizikani then anofanira kuti eipedza nyara dzinofanira kuti iitwe
dento chizozi kwa munhu zvakamira sei Para vareka kwamba bvunzozi akagutsikana here ndopatati pamwe apopindura waya akagutsikana here kuti ipapapo mudzimu wamukwa wakataura kuti inini handisati ndanasukuite simba rakakwana asi pano kunosoka mazondibikire nyara dzayangu mozondifambira futi mozondibata saka isi tinogade kuti tabike nyara dzacho mozobata toende kufamba Kolege wakazvizwa here zvekutaura kana wakazvizwa ofa zvakafanana nekuti wakazvizwa ndarama zvanga kutaura iwowo muromo wako unofana kuziva zvekutaura nemi pasine kudenga utozodii iwewe zvekuona kuti uri maoko iwewe asi uyu wataura zvaataura uyu wokwasaziya wataura zviro zvokuti iwewe wati shuwa wakataura kudaro handiti ka zvotochizodii kuti zvizobva muprotocol iri kutaure munhu paneda kuti apopindura ese pakugutsikana saidi inofunga kwapindurika ndafunga kuti ino akambopindurawo pakugutsikana uri muno ini ndari kuda kuti pakabuda mufi ndakafarira chitaura nababa wakabva kwamachoko akambouya kuno ati baba mautswa nei mandiziya ndisita racho wakabva ataura vasika ndopatakatochedede ndakanyatsogarisika otaura zvikachinzi ava vanhu vemuna vava mataura nawo here akati takataura tachaja 2000 chakatochekoti mawirira nawo here apa hapana akapindura mudare imomo takanyarara zvikati zvetiri kuita panapa musatore mari yevanhu ava nokuti mangwana ndozova kwamuri waakutsvaka kana mawirirana its okay saka asi ini pano wakandiura nobva atoti oriya ndobva takangari oriya anga ari kokuzwa oriya ari pano ene tototi yakadaidzwa kaviri oriya iyeye ichitaurwa naye ndosazi akusi kuda kwakwewe hai hauna mhosva ndakafa asi hausiri asi mhosva sera materere nani naiye nawo sarwa ifi machinemuka zvodadembere patezeka ndiri munozona kuti ndiri mwari umweni ndozakaichaiwa baibai wakachaiwa kandioriya unozanani imachina mune zviro zvenyu ite zviro zvenyu sakwadza mweni hapana iyezvi joshua uri mushango joshua asitogara nepamhatso wakabata mesa uchorepa kwauda kumubvunza kwatanzi ndaipenga nekubudikidza kwezviro zvenyu ngatipe mawife wafunga nyaya iri apa kasiragadzise mumasure iri apa kaire ndikuenda nayo nyaya iri apa kainyaradzo tawirirana here kuti nyaradzo ndiyo inotanga zvese zvatakaita izvozvo tingatotaura zvese zvamakazwa magutsikana muna kugutsikana asi nyaradzo isati yaitwa hamuna simba rekubata chinhu mushakavu iye ani muri kutaura mwega kuti wakati handisati ndaane simba kutaura kuti amubati munhu usati aputika wakafa zvaoneka vakuti baita akutobata munhu akamubata number 2 munhu pamutemo dzehurumende dzekutaurwa nyaya dzemapayment yekufa kwanhu handika hakuna mare inopfure ng'ombe 5 pakuuraya munhu masodzi afanira kudarika mare inopfure chini kuuraya chini musanyanya kutaura kudaro sho anhu achapfinyana echiti ng'ombe 5 ndinadzo ndakuuraya ndondotanga 5 by 3 is 1.5 change is 1.5 ndokubata iyoyo toenda koubata kumhatso kwako tapedza totanzi tokupa mombe 5 dzacho kana mbudzi asi tisiri kuzvidzidza izvozvo because baba anonga achine mashoko apa ndakwanhu kuti undapedza baba anonga achine mashoko akutaura ndiani usati wataura ndiri kuti munoona nyanyekanyanyekanyange atopera ndimona zvekuti iri kufamba zvakanaka handika uri kuzi baba vakatabvunzwa kuti mauya nei kuno mabva kuno kuri wo murofa wakabatwa zvoera dzozvo ngazvidini ngazviitwe edi nyaya ndonoti yakanaka asi vekwasaze wasawanza maningi kuda mari kupinda mufi animona bozi pambero zviro zvichazonesa
pamusoro chakanaka zvekuti pachizikani pane nyaya yakamutongwa muno nekutanga iyani nyaya haina kupera ndiye yakukonzeresa futi kusaidho saka akasandori kwenyaya iyona acharamba ichindoite macases kubva muchibhotoro chiyachi ngatange apedze nyaya yauya uyana nasera ayani soja uyani wapedze iyo achafa anhu akawanda chingoti kubva kuchibhotoro chekutanga chiyani. nyaya yedu ngatiti mazwire etakaita nemafambiro yakaita zvendakaona tiri pagiraundi zvinoite kuti vekwasaziya nevekwachizikani tese tinge tinogutsikana. Ngatiti isusu vekwasaziya vakamboizwe machanjisi akataurwepo emasodzi zvanyamufa eimirirwe kuti azodini azobatwa agabikirwa ngechinyi nyaradzo dzake. Anhu tomboite zvemasodzi izvi zvakazwe zvanani zvananyamufa zvekumachanjisi hatisiri kumachanjisi zvomboiswe zvaapenyu zvakuende kuchikamu chewakafa ozobatwa hake shuwa zvekuti handisangana nesimba rekutsanangura tombobetserawo kana kuti mari yacho yemasodzi yotombobetserawo kuti akasike kuita zvenyaradzo zviya zvino zvinoshanda iyona ngeyawo kuzoishandisa kwawo ndo vanoziva kuti waishandise chiinyi. isusu tingatoswera muno ngatiisire panyaradzo totangire panyaradzo teinde mberi tingatoswera toda kuzwe dzimweni Alright, pamusoro yemambo iyi nyaya ineyi in short isusu pamusoro nyaya ineyi ini chandakufara hangu nacho pamatongero amaita akanaka ekungoti isusu tisarumbire mufimberi ngatimirire nyaradzo yoitwa nyaradzo yaitwa kana kuri kuti kune tsvisa yoitwa then after handisiri nyaya ingori haya mudare yochizoonekwe zvimweni zvinoteera ndatenda ndosake mazuva rependataura ndatanga kuti hanzi ngatiende totanga kogadzira zvinhu zvekumashure zvakaizwa ndiana baba edu ndio mhoso iri kutanga apa mukona ndio yakuenda futi apa saka isusu ngatiti hanzi ngatidzoka nachizikani endai maungana moita zvenyaya yenyu iperi yagara ichitori mudare munomu titori nemaminitsi ayo kumusoro haisati yapera tapedza kudaro imimi endai moita zvenyaradzo maita zvenyaradzo tozomupa mupurisa moenda kun'anga nevakwachizikani then nyamufa uchanga ichizobuda echitaura ega kubudikidza mwaita chini maita basa asi imwimi kuti nyaya inoyi ita izvo zvinoita batanai nana sera aya yondosera wacho iwo musarwe ndoe musarwa musachana namaterere nani nasera nauriya anyachimbongora nanyamabhotoro ari apa apa ndiozve then kwakuuya ana apana esaya ana jasper ana nani esaya ngaungani muri kupa mutoro kune aya ari kubarwa asikana akadzi vakatoronga utori nemusha wake wowo aya ndimaiwa akatobvawo kumhatso kwawo mutokwapa mutoro dzakatokura maningi itai zviro zvemuri mumadhodha muchionesana pamwe chete nemadzitete anhuwo kuti asangane maita basa ndagura Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda payoutube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachcatch MTV tinodzifambira Dojibondora, tete.